Mavadi muri Zimbabwe kusana zvekare pano pachivhitivhiti chenyezimiti patinenge tichikupai nyaya dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe. Right, tinenyada kuti tionesane semhuri yeZimbabwe munhu wese ange achibvusikana nezviri kuitika munyika. Right, tiri kukurudzira kuti kana uri mutsva gara wasubscribe wotina on notification bell kuitira mavhidhiyosi matsva anenge achitevera panapa unge uchimaona. Right, mamiriro akaita nyaya yekumira yakadai so. Pane vanhu vakafanana na Professor Jonathan Moyo uyo akatiza ari NX ari kuKenya. Right, Jonathan Moyo ari kutaura iye achitaura kuti Mnangagwa arifana ngobviswa po replacewa nemumwe munhu weZANU-PF ari munhu weZANU-PF autaura ndichiwenga sikutoranze Mnangagwa obviswa kuiswa chiwenga. Right, so nyaya yake pakuti ZANU-PF iri kufana ngobvisa Mnangagwa chete yoramba ichitonga ndo pfungwa ya Jonathan Moyo kuti iye akwanise kudzoka munyika. Right, muri Zimbabwe sikutoura kuti ZANU-PF taneta nayo ZANU-PF inofana kubva porongwa chino chinoita kuti mhuri yeZimbabwe ibatsirike noti kuti ZANU-PF vanhu vaneta nayo. Truly speaking zvandiri kutotaura ndo zviri muvanhu izvozvi because isusu tiri muvanhu, isusu hatinotengwa nemari guys, hatinotengwa nemari tuye tichikudzai nyaya idzi. That's why muchara tiri against ZANU-PF because tiri kuona horo vari kuita each and every day. That's why tichiuya panapa tichikuonesai, haisi nyaya yekuti takangwaritsa kana takadii, tiri kurwadziwa ndokunoita kuti tuye pamaplatforms panapa tichitaura, haisi nyaya yekuti tise ndichifara. Handifare nini kuya ndichitaura nyaya dzakadai so idzidzi, kuya ndichitaura nyaya dzeuhipi hwaeMarcel Mnangagwa nevanhu vake veZANU-PF. So ana Jonathan Moyo vari kuzama kuti ivo vari kuda kuti vazouya vachiwana zvigaro muZANU-PF kana ichitonga kana Emmerson Mnangagwa abva, because Emmerson Mnangagwa ndiye muvengi wavo. Kutiza kwavo vakatiza Emmerson Mnangagwa munyika munomu nani akasukwere. Saka totaura kuti ngaparongwe chinhu chine vanhu vatsva vega vega noti veZANU-PF. Asi Mnangagwa neZANU-PF yake tikuda kuti vese vabve because system yeZANU-PF ndo yatisiri kuda. Thank you for watching. Right, kanjani makomrades maskera sei. Ini zita rangu ndonzi comrade Nyoka yeMabhunu. Nhasi uno uri musi wa28 February zuva rekugumisidza muna February 2025 ende ndinoziva kuti maZimbabweans most of you now makatsamwa zvikuru nekuda kwechiitiko chaitika koti kuti mumwe wedu anova ari mutori wenhau anomiririra utongi hwejekerere aramba akavharirwa asingapiwe mari yechibatiso, asingapiwe mukana wekuti abhadhare mari yechibatiso, achinzi anga aramba ari mukati nekuda kwemadhikiteta aya akafanana naMnangagwa nemabhururu ake. Asi ini chari chikumbiro changu maZimbabweans, musapanike, don't worry. Hakuna chinoitwa nemadhikiteta chinozorarama nekusingagume. Idi Amin akanga achizviita, Mobutu Sese Seko akanga achizviita, but medzisiro yacho yakanga ichisuwisa. Ndofunga makaona vanhu vazhinji madhikiteta ekuAfrica achipedzesera achifa zvinosuwisa, achitorwa nevanhu achiiswa mastreet. Ezvi ndichitaura kudai handisi kuti Mnangagwa ngaafe, asi ndiri kutaura kuti ngaayeuke mafire akaita vamwe vake, nekuti nyika ndeyevanhu, haisi maindividual. Nyika nevanhu zvinofanira kuti zviremekedzwe, ndo zvinopa kuti nyika iende mberi. Saka at the same time I'm trying to say chinopa kuti nyika iende mberi kuremekedza mutemo, kusa capture judiciary. Izvozvo zvaitwa kuna Blessed Msanga, mucherechedzo wokuti judiciary captured. Inotoudzwa zvekuita kuprecap farm. Kuprecap farm ndo kunobuda majudgment anoitika court. That's the reason why akanatsoba mari ndiMnangagwa. But ana Moses, ana Moze, nana Mike vari kujeri. Ana Mike vakaburitsa umbowo pachena kuti mari yakaenda muaccount yaMnangagwa, but Mnangagwa haana kusunga. Nanhasi uno ari kuita zvaanoda. Saka ini chikumbiro changu vana veZimbabwe, ndahwarara pasi petsoka dzenyu. Hapana chinhu chinoitika chakaipa chinosovwa nekuda kwekutsamwa, chinosovwa nekuda kwemaemotions. Some of you ndinoziva kuti mune moyo kuti dai ngatipindei mumastreet nhasi chaiye kana mangwana, nekuda kwokuti uyu mumwe wedu uyu ari kuenda is going through a lot, ari kupersecutwa nekuda kwezvekuita nechematongerwo enyika.
but remember 2017 zvakaitika, but kusungwa kwemumwe wedu achiramba arimo, isu tichikomekeza kuti ngatirambe tichienda mberi nestruggle, azvire kuti hatina simba tinaro, but timing is the best time to strike. Timing yakakosha pane zvinhu zvose. Hapana chinhu chinobudirira chinosovwa nemaemotions chakava chine mhinduro yakanaka. Ngativei tiri vanhu vanobatana, ngativei tiri vanhu vanotaura nezwi rimwe chete senyika. We know the problem we are facing. The problem yakafanana naMhlanga, iproblem yakafanana navageza. Vageza havana crime yavakakomita, but vari kupomerwa mhaka kuti madictator haana dzimwe minzi dzekugadzisa nyika. Vanoda kuramba vachidiwa, kuramba vari mupower through kukubata vanhu zvinhu zvakaipa nekuvatyisidzira nekuvaabducta nekuvaita zvinhu kuti nyika yese irambe yakabatira hura mumaoko nekuda kwezvimwe zvinhu zvisina nebasa rese. But look, nyaya iripo ndeyekuti rambai makabatana, rambai muchienda mberi pamusoro pestruggle yatakatarisana nayo. Hapana chisingaperi, chinobhuruka chinomara. Regai tikutaurire, chinobhuruka chinomara. Mwari arimo munhau idzi, kumagumo kune nyaya, and you going to witness kuti madictator ese achamhanya. Hakuna dictator akabata vanhu zvakaipa akararama. Medzisiro yawo unongonzwa kuti afurwa, medzisiro yake unongonzwa kuti anzi azosangana nezvakati, medzisiro yake unongonzwa kuti atorwa aiswa mumastreet. Saka ndiri kuti kudii? Ndiri kuti simbai, musadzokere kumashure. Tanzwa kuti kune vamwe vakarohwa kwaMurehwa vakaabductwa nekuda kwaGarwe. Garwe akatuma magangster vakaenda kuna abductor anonzi ningi Jinda Guru akaabductwa naMnangagwa, akanorohwa zvakaipisisa, akaita kunge vada kutomukanda mvura vakazodzoka naye. Izvozvo ari kurwara kana kumuka asi kukwanisa nekuda kwestruggle. But even zvose izvo zvichiitika, musadzoke kumashure. Handi mazvinzwisa, musadzoke kumashure, musatye, don't worry, let's go forward. Chauya. Hapana freedom painouya makarara mudzimba dzenyu. Hapana izvezvi kana inini vanotonditsvaga nepandiro, vanozama, vada kundiuraya, but they are not going to succeed. Vakatuma vanhu vavo vari kuzama nepavanogona, they want to kill me. Vada kuuraya Kasukuwere futi, handizoti Kasukuwere akavaitira chii. Ini vari kuda kundiuraya, vari kuzama nepavanogona, but ini ndinochengetwa nemudzimu yambuya Nhanda nasekuru Kagumi. Ndinochengetwa naChaminuka, ndinochengetwa nemudzimu yekumvura zhinji, ndinochengetwa nemudzimu yekwanasekuru vangu yekushaRunzi. Ndio inondichengeta ini kundiona ndiri pano. Ndinochengetwa nemudzimu iriko kumuti usina zita, inondichengeta. Saka handina chandiri kuzombotya. Kana ndafa tongogara akafa wani. And I'm not going to fold my hands nyika ichinzwai vana veZimbabwe vachitambudzika. Never ever. Handisi kufa ndakadzoka kumashure. Handi mazvinzwisa. Ina handishingiswe nemunhu, ndinoshingiswa nevadzimu ini. Hopedza ndinorota, ndikutaurirei, but ndinorota hope. Ndine vanotouya vachinditaurira kuti zvakati. Saka I'm not going to be intimidated. Tozoti pane vanhu vabva kuZimbabwe nhasi vatouya, mawhereabouts avo ese tiri kuvaziva, ende vari kutengesana zviri very legendary. Vamwe vacho vatotaura nyoka tiri pakati, kutotumirwa nemapicture, asi handidi kuti ndidisclose, because once ina disclosure hatichakwanisa kuwana information. Handi mazvinzwisa. Vari kutageta even ma-cross borders association, vari kuda kuenda kunogara navo manhingi, vada kutenga vakuru vavo vema-trucks, vanoita zvema-cross border kuti vape mari kuti Chimurenga chidzokere kumashure. Saka ageza havasi kuzombova vakadzoka, vakandivimbisa vakati nyoka handisi kudzoka kumashure mwanangu. If I'm going to die, let it be. Even myself, if I'm going to die, let it be for free Zimbabwe democracy. Because kusungwa kwa-Blessed kunoratidza pachena kuti tiri kutongwa nemadictator asingade kupikiswa, asingade kunzwa other side of people. But therefore, we are not going to fold our hands and toomberera mahumbwe kana kutyisidzirwa kuti ai vari gatonge nekuti anotiuraya. Aiwa, never ever. And therefore, musapinde mumastreet. Tinoda upenyu hwenyu, tinoda kuchengetedzwa kwenyu. When the time is right, we're gonna strike. Don't worry. Wait for the time. We are political animals. We know this game. Atizi mbwende. Don't worry. We are not doing this to tibhadharwe. Some of us hatine ine zvekuti ine mari. Yatangopiwa nemumwe anenge angoti atenga data ndizvozvo. That is that. Hatisi kuitira kuti tipiwe. Ini pachangu ndofanira kutozvishanda ndiramise mhuri yangu. Kwete kuti nditore mukana wekuti ndiri kuita zvakati saka ndofanira kubhadharwa. No. Vanenge vangokwanisa ngoti haiwe tengawo foni, wetengawo zvakati ndizvozvo. That is that. Ndofanira kutoshanda kuti ndiraramisewo mhuri dzangu.
kwete kuti ndiuye mumagroups andakakuunganidza iwoyo ndoti hanzi donetai mari ma100 zviko kona munhu anouya achikudhonetisai mari imbavha munhu iyeyo anofanira kutosungwa aende kujeri. We want freedom. Tinoda hurumende yakasununguka, tinoda democracy, tinoda rule of law. Tinoda kuti vanhu mubatane mutaure nezimwe chete. Don't worry, the time is coming. Vageza vachauya nesigina vanouya ageza. I'm telling you. Handisimbirire pazvinhu zvakafa makumbo ino, ndinosimbirira pazvinhu zvinobudirira. Ageza vanouya vakapomerwa mhosva, vakatiraya kuvathreatena, vakatiraya kuvasilence, but havana kunyarara, vakaramba vakamira nemumaZimbabwe. And people must now know kuti vageza by doing so